kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Nhasi uno tiri kunzvimbo yeretreat, waterfalls kuretreat kunonzi kuHunyani district, uko kwaita mbiri yekupondwa kwevanhu. Kufamba kwataita tichiuya kunoku inhau yekuti hapana mazuva papondwa mwanasikana nemakore 19 uyo akaonekwa akapondwa kuseni, asi musi waarohwa uyu vakanga vatori vaviri neshamwari yake ikapona. Tataura na chairman Mazviwa weku Waterfalls Retreat, vari zvakare head of security, internal security kunoku. Vativo nyaya yekupondwa kwevanhu inyaya yaita gangaidza mukwenye chaiyo, zvekuti vavari kushanda pamwe chete nemapurisa vachitaura zvakare pamusoro pekuti vanhu vanoita zvemutoriro, zvekuti iko zvinezvi vari kufamba vachiona mabhesi ese uye kuona vanhu vari kuita zvemutoriro. Kutaura kuno kune vakomana vabatwa vataona panzvimbo ino vanga vakatounganidzwa vanoita zvemutoriro izvozvo uye vanga vaine zvombo zvavanga vainazvo. Zvandikagona kuti ndikutsanangurirei kunoko, ini ndonzi chairman Mazviwa, Eufas Mazviwa, ndiri chairman weJosia Chinamano district. At the same time, ndiri chief secretary weHunyani Development Constituency Committee, inotungamiriwa naTungai Mnangagwa. Kuno kuti taita dambudziko rekutoti like now mutoona right now tikutofamba kutosvikira vanhu in such a way kuti toda kutonzwisa kuti nhau idzi dziri kumbobva papi. Taita vana vane musikanzwa, asi ndiri kuona sokuti security weconstituency mutoriro madrugs ndo ari kukonzesa chinhu pazvinhu zvese. Then tine pavhira apo tine timu rekuti unogona kusvika pabhawa wobva washaya kuti fesi unoiziva here, woona kuti hauizive right, vanhu vanobva kupi. But takaita tsvakurudzo dzekuti tinzwisise kuti vanhu ava vanobva kupi, but vanhu ava takaona kuti vane tingati sex workers ari kubva pachitungisa tiri kuvhila uko right. Todaro toona kuti vari kuteerwa nevarume ivavo ndo vari kutanga kunoponda vanhu. Kwakapondwa vanhu 2 uko vakafa. Hatisi kuti vanhu vakapondwa vari 2, asi vakatowedzera kusvika ku5, asi vamwe vacho havana kufa, asi vakafa 2. Zvokuti ndinoitorwadziwa nokuti vamwe vedu vatoparadzana neupenyu hwavo. Touya kunoku mudistrict mangu inini ndo mune musikana uyu atisiyawo kusera nedzuro. Zvaatisiya kudaro chitarisai muone kuti zvaitika zvii. Tikuda kuzvamada kutsvaka kuti ndiani akonzeresa kuti munhu apesane neupenyu hwake. Zvinhu izvi zviri kuwanzoitika nguvai. Inzvimbo here yekuti maiti imimi munzvimbo medu munomu taikwanisa kutobva kumabasa tichifamba nguva dzakadai, asi iye zvinezvi zvaakutotyisa kuti uvirirwe uri kunze kwemusha? Izvezvi zvaakutotyisa kuti munhu avirirwe ari kunze kwemusha. In such a way wekuti zvinhu zviri kuitika kuma10 between 8 to 10 handitika ndo zvinhu zviri kutishamisa kuti zvanenge ari mangwanani. Ko chii chaita kuti vanhu vadaiso? Uona kuti aizvi ko vafana iva madrugs ava handitika. But maonero andazviita ini sachairman wedistrict kwaitika ukashayikira musikana muri mudistrict mangu muJosia Chinamano, ndiri kuona kuti pane mukomana watakabata ari mangwanani ekufa kwemusikana. Tikuona ari kufamba muna Axton handitika. Mukomana wayo ari kungorotomoka kuti kudhakwa kuti kuita se, asi achitotaura. Pandiri kuti ari kutotaura ndiri kutaura nyaya yekuti anga achitova neropa yekuratidza kuti akatomboita violence nemunhu handitika, asi ari kufamba naAxton achinda kuHopley. Saka inini I believe kuti vanhu ivavo vari kuuya kumutamba kudistrict kwangu vachibva kuHopley naAxton. Munhu anogona kuti aitire zvinhu zvanoita in such a way kuti haasi kuda kuzikamwa, because kwaanobva iye anotozikamwa kudhara. Saka ndo maonero andiri kuzviita ini muono wandiri kuita.
Murume uyu aitaura kuti kudiko uye akabva atosungwa here, makabva mamubata here mukamisa mumaoko emapurisa? Murume akabva atosungwa, nongo vakamira apa ndi youth chair wangu anzi chairman Madhoyi, handitika ndo vakabva vatomusunga vandibhirifa, chairman tabata munhu ari kungorotomoka ari kunzwa zvari kutaura mushure mekufa kwomusikana. Mangwanani ekunosvika patunosvika isu pamusikana hatisiyo. Saka hatisi kunzwisisa kuti pamwe munoziziva chikaranga zvachinoita, munochiziva chikaranga zvachinoita, ndo vakakwanisa kuti vaenda naye kupolisi, handitika. Saka tine dzimwe nyaya dzokuti toda kuti tinzwisise kuti zviri kumbofamba sei. Mushure mazvo kufa kwomusikana iyeye takazofonerwa futizve musame district mangu tikuona mumwe akarohwa amenoti ibhemba here kana kuti chii, pati kuti zvisise kuti satanism here, chikaranga rudzii kana chiri chikaranga ngachigadziriswe izvezvi. Toona kuti tingafambira sei nyaya dzedu dzatiri kutaura. Musikana uyu anga akabayiwa paya, akabayiwa nebanga here, maonero amakaita mutumbi wemusikana uyu ari kuratidza kuti akapondwa nei? Maonero andakaita ini according ndichiona zvakaita anofanirwa akarohwa nebhemba, bozi akarohwa pagotsi apa, akarohwa pagotsi inenge bhemba. Kwaakaroverwa uku inzvimbo dzine dzimba here, kana kuti dzimwe nguva munhu ainge achitofambawo panzvimbo yekuti ine mahuswa, ine miti, hamuna dzimba kana kuti mudzimba? Zvaakaitwa manje musikana uyu akazoonekwa ari pamba pemunhu papisi vedu vari kuKaguvi district uko, asi vane imba kunoko. Zvaakaitwa musikana uyu takazoenda paWaterfalls Police, tobva tasangana nababa wacho nezuro vari kuti iwo patakataka kuzoona ropa takatanga kurionera paseri pabhawa vanotambira makasa paBatako, vanonzi baBatako, paBlue Bar. That Blue Bar iroro ndo munotambirwa makasi, ndo munoitirwa zvese, munotova nemaloji. Pandakatombovatsiura kuti vharai dhoro kuseri, handitika maloji hatisi kuda kumaloji panapa, but munhu ane nharo achimboisawo kana zvinonga zvimari zvanenge achiisawo kwaanenge achiisawo, hatizivi anongoisa kupi. Asi ndakatora officer in charge ndikasvika pakunovaonesa zvese kuti officer in charge, tiri pano tichitotora bhodhi yemwanasikana, kuda kuti muinde pano pari kuchengetwa matsotsi ese, pabhawa riri muna festum, unotika panzi paBatako. Tobva ipapo pazasi pacho apo panonzi paKing Bolado ndo pakatanga kuonekwa ropa. Kureva kuti musikana uyu haana kuponderwa kudzimba, akaponderwa kuno kumashops. Kwakuzoti munhu aona kuti aita zvaaita, handitika kwakuzomuzvuzvurudza kuenda naye kuzasi. Bozi takusvika paakanosiyiwa, takaona isusu rimwe pushi ritori panze kurodhi, tikutoona futi ropa pajurawo, kureva kuti vakazomuzvuzvudza futi. Ndobva vaenda pane imwe stand, ndobva vatenderera vakadai zvavafanira kuti tikuenda pastand iyi, handitika topinda nevapo tonotenda tonosiya munhu mujurawo umu, handitika kuda kuuraya umbowo kuti ndiye anaita zvinhu izvi. Asi isusu ndakatarisa hangu sachairman, hatingati isusu munhu anoponda angaponda in such a way wekuti ungazozvuzirwa muisa kuseri kwejurawo, kureva kuti munhu wokuziya. Maonero angu inini takadaro isusu, handitika pandiri kuti munhu anoponda anongopondera ipapo obva asiya, handiti. Asi ukaona munhu handiti aponda obva azvuzvurudza munhu unosiya munhu kuseri kwejurawo, kureva kuti kutaura kuti munhu aitamba naye kana kuti ihama yake kana kuti munhu wopadhuze. But inini ndakawerengedza hangu zvinhu zvangu, nyaya dzangu, ndikuona kuti hatimbotsvagai munhu waaidanana naye. Bozi ndakabvunza zvese kuti musikana uyu
dhakwa here, anoita zvechipfambi here Mabhawa. Pandakaona kuti ari kunzi aite zvechipfambi because ndotomuziva musikana aisenza pamaitako pakandini. Asi ndakashamisika kuti time idzodzo zvikuma10 chii chaimbotsvaga, but chinondiudza ini kuti anogona akange aenda kumukomana wake, but vanogona vane kusanzwisisana kwavakaita kusvika munhu azopondwa kudaro. Handitika insachewe kuti pamwe anga asikari kumuraya asi wakazosvika pakuti kutouraya. Insachewe kuti pamwe wagumbuka one zvavo bhosi takazoona kuti anga ane nhumbu here one atakazviita kuti pamwe munhu akaita zvinhu but hatimbotangira ipapo. Zvichireva kuti iye zvino izvi kutaura kwamaita uku pakasungwa iye mukomana airotomoka kusenuyu, hakuna vamwe vakazosungwa. Sofa akasungwa airotomoka. Ko kune ava vamwe 2 ava vakapondwa mumashuromu, pane vakabatwa here? Sofa ndakatora uyu akapondwa after iye taziva iye. Sofa handisati ndaona abatwa. Asi ndomunga takatanga operation ndinezuro, kusara nezuro. Takatanga operation nonga nepolice ndakashedza officer in charge uya panapa. Sachief security ndoti musha uchene. Timboro ma operations ekuti Mabhawa ese ngavhara. As long uchingoti svibei ngavhara Mabhawa iwa. Officer in charge havana kuva nekupikisa. Vari kuonekwa varipo, vari kutofamba iwo direct vachifamba muroad vachitoona nepolisi ravanaro. Tine vakomana vakati ndikavaudza ndikati aiwa machief security econstituency, handika machief security emadistrict ngaaungane sachief security econstituency ndionekwe ndichifamba nawo tichiona kuti musha tingabata sei matsotsi aya. Mataura nyaya yemutoriro yamuti muri kufungira kuti vakomana nda zvemutoriro ivava ndo vanokwanisa kunge vari kuponda vanhu. Imo munharaunda yamugere iri kunetsa here nevanhu vari kutengesa mutoriro kana kutora mutoriro? Nharaunda iri kutonetsa zvisingaiti. Tiri kutotsvaka mabhesi iwayo but ndatobata izvi right now anombokana 2 or 3 mabhesi emutoriro including mukada kutarisa vanhu vatori mukati umu vatagadzika mukati panotova nehwano wacho handika ari kutotengesa mutoriro nonga pasera pakombona. Saka ndo kuri kubva yatingati satanism yacho iyoyo yatiri kutaura nezvayo kuti zveshuwa mabhesi iwaya panofanirwa kuti paitwa operation yakasimba inoita kuti musha umire zvakanaka, vanhu vafambe muzvakanaka vasingavhunduke kuti musha uvhunduke. Zvipi zvimwe zvamunotarisira imimi kuti zvichida zvikaitwa zvinokwanisa kubatsira nharaunda yenyu? Mataura kuti mukushandidzana nemapurisa kuti Mabhawa akurumidzwe kuvharwa neni. Kunoku kana kwadoka kune chiedzere kuti munoti kune magetsi nematawa lights yekuti munozotiwo vanhu vanenge vasingafambe murima? Kunoku hakuna matawa lights, hakuna magetsi ariko asi ndeye mudzimba. Chinhu chandogona kufunga kuti chingaitika ndechekuti tachikumbira isusu handika kune mutemo kuti tikwanise kushandidzana hand in hand isusu sekumusangano weZANU-PF handika sachairman weZANU-PF handika ndikwanise ndishandidzane nepolisi tichikwanisa kuti vatipe mapurisa anokwanisa kuti ashandidzane nesecurity yemusha, security yemadistrict. Tine 10 madistrict ari muno muretreat. Tachikumbira kuti tikakwanisa kuti mapurisa paanofamba iwo ngaakwanise kuti ashandidzane nesecurity yedu isusu kumusangano. Zvinopa kuti musha wedu uchengeteke, vabereki vedu vachengeteke, musha wedu uchengeteke. Aiwa mashita enyu zvichida mune mashoko ekukombera ekutaura nawo kune vanhu varasikirwa nevadikani vavo kana kuti echenjedzo kune vanhu vari kuita usvinu munzvimbo yenyu inoi? Nichandingokumbira ndechekuti ngativei vanhu vanoziva kuti umwe munhu anoda kurarama zvaanoda kurarama kudaro handitika iva munhu wokuti usava nemunhu wokuti usava neunhu wokuti unoita utsinye wokuti ungaita kuti umwe munhu arasikirwe neupenyu hwake.
ndichikombera ndichiti ativei dzidzei kufamba nenguva dziripo, tisasangana nematambudziko. Tataura zvakare naChairman Chigodora vati nyaya iri kunetsa kunoku ndeyekuti kune madzimai vaye vanotengesa muviri, vazhinji vacho vanenge vachibva kuna Chitungwiza uku, avo vanofamba nevanhurume pavanenge vari kufungidzira kuti vanhurume ivava ndo vakuzoponda vanhu usiku. Ini ndinonzi Chairman Aaron Mugweni waChigodora weElliot Manyika District. Ichokwadi musha wedu washata wanyangara, vanhu vari kuwadzwa, vari kupondwa, ende zviri kuitika nemaintervals ari so close pane imwe yachona ega. Ngangoti in total in a month's time tinenge tirawitnessa kuti pane vanhu vanogona kusvika 6 vapondwa nenguva pfupi, asi zvichiitika madifferent areas, asi muri muwaterfalls makare. Tikatarisa maurayirwa ari kuitwa vanhu ivava, tiri kuobserva kuti panenge paine same type of operation, vari kutemwa divi rimwe chete vanhu ivavo. Vese vakakuwadzwa vapona vararama vanongoni mamarks same side. Ndizviratidza kuti kana riri bhemba ibhemba rimwe chete, nekuti length yedemo neyebhemba panenge pakuwadzwa unoona zvakasiyana, pane pakashama kuratidza kuti chinhu chirefu chaita chashandiswa. Ende tine kufungidzira kuti rudzi runonzi matonga vari kugara kuno panoita munhu wana knowledge apamba. At the end of the day vanenge vari 12, 15, 20 and they move vakadaro. Ndo vanhu vatiri kususpecta kuti ndo vari kuita zvinhu zvipi izvozvo, nekuti vanhu ivava last year but one during Christmas time pane pavakauraya vanhu nekukwadza nekuba mafoni nekucheka chiri chigurupu chakadaro, kusvika tazoita operation yatakazombova tibatei. Ende vamwe vachona vakawanda vakatoenda vari kurimandi, vamwe vakatotongwa nemhosva dzakadini dzakasiyana siyana dzakazonolinga dzaishayikwa kuti ndivanani. Upon interrogation investigations dzakazopesa dzavalinga. So ipapa masvika tiri muoperation, I think mangoona zviri panapa kuti tiri mukati mekutotsvaga kuti dzimwe mbavha ndedzipi dzinoba in whichever phone. Saka vanhu vamuri kutaura ava izvozvizvi vachirimo here munharaunda menyu, uye makamboendoereka nemapurisa kuti vanhu vamuri kufungidzira kuti pavanogara pasechwe? Tiri kutoshanda nepolisi, ngangoti every night polisi inenge iri muno yakazara tichitsvaka mudzimba dzatinofungidzira. Patinenge taudzwa kunzi apo ndo pavari kugara tiri kusvika, pamwe tinoona vasipo like izvezvi. Tinofunga kuti vanenge vakati mbotisudurukei vaziva kuti taakutsvagwa, asi very soon vanodzoka. Ende pamwe pachona vanhu vanoswera vakarara, vaone masikati kufamba, vanozongomuka usiku vakuita maoperations aani avo. At the same time futi tiri kuona sekuti vamwe vanhu vari kubva kuHopley, nekuti pakaurayiwa musikana uyu pane munhu watakabata kuseniseni akabatwa nachairman weyouth, akanga aine ropa pahembe. Tikavhunza kuti wazviwana kupi, zvichingoindicata kuti maybe vane hand mukati mekuitwa kwezvinhu zvipi izvozvo. Ufu chakambaniswa kumapurisa munhu iyeye, so achiti ndiri kuenda kuHopley. Saka ndo patakazwa kuti vanhu vanouya kuno kusiku kuzvimabhawabhawa vopara mhosva, vapara senisenomuka vachiita sei vachienda, ndo vanobva kunze. Tikaenda kuvhila kune vasikana vakawanda vari kuungana ikoko pabhawa vari kubva kuChitungwiza. So vasikana ivava havafambi vega, vanofamba nembavha dzavo matsotsi. Saka pavakudzokera ndo pavanogona kusiya vaponda. Saka tinogona kutoremera kuti tichitsvaga munomu ivo vanhu vari kuChitungwiza far away from here, ndo zvimwe zviri kuitika muno. But however polisi yedu yewaterfalls itungamirwa naofficer in charge Goko vari kuedza at all cost, vakatoengenja vana vemuno mumusha kuti vange vainavo vachivaratidza zvavanoziva zvese zvakashata, mabhesi emutoriro, kunotambwa njuga, kunoitwa zvakangosiyana siyana zvakashata. Saka vana vanenge vachiziva, vanenge vainawo usiku hwega hwega vachipatrola. Ndozvatiri kuita currently. Chenjedzo yamungade kupa kuvagari vekunoku kuti vachengetedze upenyu? Tiri kukurudzira kuti vanhu vakasire kuenda mudzimba, vasawanike vachifamba panguva dzakapfurikidza, nekuti ndo nguva dzinooparata vanhu ivavo. Vakadaro I think makanage dinoita shoma, kusari kwekutiwo kanawo zvinogona kuita kuti musi wako unenge wangosvikawo hazvitizike hazvo. Asi chenjedzo ndeyekuti vanhu ngavakasire kupinda mudzimba mavo, varege kungofamba famba
security imboita basa timbocleana musha wedu tigare murunyararo. Meni weYouth ataura kuti kufamba kwavaita vane zvombo zvavaona izvo zvaatiratidza uyo ati vari kukurudzira kuti vanhu vari kubva kunzvimbo dzakaita sana Hopley vave vanomiswa kuuya muno muretreat nekuti ndova vari kufungidzira kuti vari kuita usvini hwohwo zvokuti mukomana akabatwa mangwanani paonekwa mutumbi wemusikana anoti iye anobva kuHopley. Mukomana uyu akabatwa aine hembe yakazara ropa. Right, inini chekutanga zita rangu ndinonzi Wellington Madhoyi, ndiri chairman weYouth District rinonzi Josiah Chinamano. Isusu zvataona inini sachairman wechidiki wedistrict, nhau imwe yataona mashabhini munzvimbo munomu awandisa mashabhini munzvimbo munomu zvekuti munhu wese aringoda kuti akasipesika arota shabhini. Saka tikuzoona kuti isusu kuti nokuda kwemashabhini kuwanda kwaari kuita nguva yavari kuzovhara shabhini yakutenge night club chaichai vari kutovhara kana na 2 na 1 na 3 iri shabhini. Saka tanga tichikumbira kuti isusu tibatsirike pakuti mashabhini awa ari kuitwa avhariwo nenguva chaidzo kwete kuti anosvika kuma12 kuma3 iri shabhini. Neimwe nhau futi yandaona kwakomana vemutorirwa wedomba ndo vamwe vanenge vari kufungidzira kuti vanogona vane chekuita pamusoro pokupondwa kuri kuitwa vanhu, nekuti isusu patambopinda tichitenderera mumusha tanga tichiona mudzimba mavo mune tumatemo mune chii. Saka tanitoona kuti no iri timu iri tikurifungidzira kuti inogona rine chekuita pamusoro pekuuraya kuri kuita vanhu. Koza imwe nhau uyo pakapondwa musikana apa taona mumwe munhu aakutotiza achienda kuHopley ane ropa, tamumhoresa makadii komuredi muri sei koropa marana kupi angotara zvakawanda musikana ndida tomubatsira achipondwa nevanhu vanhu vandoziva kwavanogara andi kudzimba dzavo. Tikati aiwa no isusu hatizoende straight stage atokwanisa kufonera polisi. Takabva tafonera polisi tinotenda officer in charge Goko akabva tosvika nekukurumidza atuma nhume dzavo iwo akazouya vatamutora vataenda nomusiya kupolisi. Ndo nhau yatiri kuitika mukati menzvimbo inoyi. Mataura nyaya yekuti pamuri kufamba mune zvinhu zvamuri kunoona mudzimba. Kana munhu achitema huni ndiye anenge aine demo raanotemesa huni. Matemo acho amuri kuona ndiwo emahomberi anotema huni uye mukaona munhu aine chombo chaainacho vari kutsanangura kuti vari kuchidii here vakomana. Right, muchidimbu right, tasvika isusu tikati ko mapanga wakamira sei zvikanzi aiwa ndedu atenchibikisa kuti sei tapinda mbamacho hamuna kana gasi hamuna kuratidza kuti munombobika kana upfu hamuna. Tikati ko ichi mpino wacho uri kushandei ichichi zvikanzi izvi zvinhu zvatendikori nazvo izvi. Saka isi tazongorora kuti kanhu kandakabata akaka ndokandaonera kuti pakuvhura madhoo paipo yakadai madhoo abva akwachuka. Saka timu irori ndiyo rimwe racho ritori mukati umu tori suspecta kuti rimboongororwa nemutemo kuti vari kumbonatswa kuti ane zvei because pakufamba patotenda unoona vanhu vatonyanya kuona ndo vanenge vakadhakwa uri kubvepi uri kuendepi auti ndinge namba kwangu na12 kwachioneka. Saka taikumbirawo kuti kuno zvatiri kuda kuti tibatsirwe nepolisi patomboitwa operation yakasimba yekuti munhu anoonekwa 10 ichienda mberi kana 9 ichienda mberi vatombodhila neavo. Ndo mafungiro edu nemaonero atiri kuita mukati menzvimbo inoyi. Musikana ashaika uyu mungaziva here kuti enge akusvika zvekumakore mangani? Musikana ashaika uyu anga ane 19 years ndo makore ake. Ndabvunza bankuru ake ndo aichengeta nane mwana. Bankuru ake vanoita zvodhirivha makombi. Musikana wakamira sei zvikanzi musikana angagara navamwe amai kwasisa kanga kusata sei anga kusauya plus pamabhawa imomo musikana vasikana ivava vanenge varimo full time. Saka hatizozivi kuti chihure chaapondesa kana kuti ari kuita sei zvakamira sei. Saka isu taitombofunga petuko operation futi yepambi because pambi dzatikuona dzikumbona nachitungwiza vozara mashabhini tekunoku vanhu mashabhini unotoona andotora munhu achitoya naye achitora sikana amwe achitamba madhenzi azoita sei
zvichita tobvunza kuti zvauri kuita izvi zvikuita sei nzati ano ndikuda kuti bhawa rangu tese rifaye chichi. Saka zvinhu zvimwe zvatoda kuramba mukati menzvimbo inezvo kuti zviitike saizvozvezvo. Semashabhini papa atibatsire mashabhini awanda kunda vanhu. Saka ndoimwene yatiri kutaura nezvayo. Tataura zvakare nevamwe chairman weYouth kutongogara vati nyaya yemashabhini yanetsa muno muretreat. Vari kukurudzira kuti tumashabhini twotwo nevanhuwo vakasike kupinda mudzimba vasafambe usiku. Ndikufara nekuti mauyawo kuzotisvitsirawo shoko kuti tibatsirike semusha wehunyani. Kare kare taimbova netimu remapatrols raifamba during the night kusvika kuma 2-3. Saka pane zvakazoitika sekuti vamwe vanhu vakazopedzesera vangobudo musecurity. Saka pakazouraiwa vanhu 2 uko takusvika kuna Second kunonzi kuma Orange. Ndopatakatanga kugadzirisa futi timu yeya kuti tange kufamba tichipatrola. Saka takapatrola about 2 days ago idzidzi. Saka tapatrola kudaro munongozivawo sevanhu ka neimwe nguva ka tinoita nemamwe mabasa nekudai tichimbo try kuda kubata kuti zviite zvakanaka. Saka zvinhu izvi zvimanje zvazoitika zvekuurayiwa kwemusikana uyu yanga ne 19 years wedistrict reJusai Chinamano. Zvakarwadza munhu wese kuti mwana uyu aurayiwa ari mudiki. Asi chikonzero manje chatiri kuona isusu ka inhau yevakomana vanobva kumaMainza vanobva vakatobakata maColombia nemamwe mapanga anga muchiona akabatwa nachairman Madhovaya. Ndo dambudziko ratinaro because vakomana kana vari kumaMainzi uku vanofunga zvavanoita uku ndozvo zvavanofanira kuita chimunya. KumaMainzi kupi kwamutari muri padhuze nevanhu vanobva kumaMainzi here kuno muri padhuze nepane maini? Aiwa vanouya vachizogara vane dzimba kuno dzavanoroenda dzavanoroja. Nekuda kwekuti pamwe pacho pane mabhawa padhuze saka vanongotsvaga kuti wagare wozoenda kumabhawa kwawo. Ndo dambudziko ratinaro. Saka marimwe zuro takaita kaoperation vatanobata vamwe vakomana vacho vaiita zveCrystal dombo iro riri mbanje nechichi. Saka zvinhu izvozvo ndo zvikuda kuti zvigadziriswe mumusha wedu wehunyani kuti tisasangane nevanhu vanotyora mutemo. Because zvino takada kutarisa isusu pane vanhu vafa wato 3 including this girl uyu anga ari mudiki anga ne 19 years. Tiri kunzwa kunzi pakati pevanhu vakarohwa nematsotsaya pane vakapona vacho vari kutaura here? Vari kutaura kuti zvinenge zvambofamba sei, kuti vakatakwa nguvai uye zvakafamba sei, vakarohwa nei here? Pane musikana akapona watakazoendesa kuchipatara uyu ari kutaura kuti inini ndandine shamwari yangu iyoyo yanga ine yekufa yanga ine 19 years. Musikana uyu ari ngoti vanhu vakangobva from nowhere kutonga wakabuda mumahuswa here ndokubva watanga kuti tichiita sei kuti ataka tizopedzisira ndaita sei ndatizawo vandanoponera pane chimwe chidhemu ipapo zvichingoendera zvakadai. Ndo information yatakaita sei yatakamutakura takaenda naye kupolisi. Muri kureva kuti musi wapondwa musikana uyu vaitove 2, 1 akapona 1 akashayika? 1 ndiye akapona 1 akashayika. Ari kutsanangura yedu dzaive kumanguvai? Isusu kunzwa kwatakaita achititaura aiti dzadziri kumaraundi 2-3 AM. Vachita kuti vaibva kupi here vasikana? Maonero atinoita isusu ndeyekuti vaiti isusu taibva kumba kwedu because vanogara padhuze nechimwe chidhemu. So saka vaitoti taibva pamba tichida kuenda kuma 200 ndopa vakabva vasangana nevanhu vavangobudawo from nowhere kubva mumahuswa vachibva vangotanga kuita se kuataka. Ndo manzwiro atakaita. Ndepi chenjedzo yamungade kupa kune vanhu nekuti nguva dzamuri kutaura tuka vanhu vazhinji vanenge vapinduka zvevakarara? Chenjedzo yatinoda kutaura seni yandoda kutaura sachairman weChimoyo district ndiri youth chairman ndeyekuti vanhu kana vabva kumabasa ngavasamboita nguva yekumbomira vachimwa doro. Mumwe anokonda abata doro rake anozopedzisira asvika kuma 9-10 apa curfew ichititi isusu 7:30-8 o'clock hatichade kuona vanhu. Saka izvo zvinoredusa nhau dzekuti vanhu varamba vaita sei vachirwisana vachiurayiwa. Saka ndikuti inini sachairman ndikuti vanhu ngavati kana vabva kumabasa ngavaende kudzimba
worara, mangwana wobva watanga futi kusenza, nyika ichiendera mberi. Tataura nemadzimai maviri vataura kuti nyaya yemashabhini inonetsa uye nyaya yemadzimai vanotengesa miri ndivo zvakare vari kuuya nevarume vari kuzokwanisa kuponda vanhu usiku kuti vasvibise nzvimbo inoyi, uye vati vanorwadziwa neupenyu hwakarasika hwemwanasikana aive ne19 years. Tauyawo kuno kuwaterfalls kuhunyani kwatiri kunzwa kunzi vanhu vari kupondwa. Imimi muchinzwawo kuti pane vakadzi mwana wechidiki musikana akapondwa. Zvakakubata ise? Aiwa, takabatikana. Takatosvika pasini pacho. Takabatikana singaiti. Chii chamakaona pamakasvika pasini ipapo? Kaona musikana akarariswa pasi. Atanga akarara nedumbu. Achiratidza kuti hameno chamutema kugotsi idemo, ibhemba, hameno chachiri chii. Hameno akatemwa nei. Chii chamuri kuda kubatsirwa nacho imimi kuti upenyu huchengetedzeke? Nekuti kazhinji kacho hauzoziya kuti ndiani achaata kwamangwana. Zvichida pane umwe achavirirwa ari kubhazi angaenda kumusha ovirirwa. Chamungafunga kuti chingaitwe kuti nzvimbo inoyi inge iri safe chii? Vambovharisa tumabhawa tumashabhini. Nekuti vanobvawo kunana Hopli sekusaidi kwaponderwa musikana uko. Vasikana vekuHopli ndo vanenge vari ikoko vanombouya ikoko. Manheru masikati vanenge vasipo, manheru ndo pavanozouya. Saka mashabhini akambovharwawo pamwe tunoita safe. Tataura nevamwe vanga vari kuti vasikana vazhinji vanozouya vachida kutsvaga makastoma varume havafambi vari vega, vanofambawo futi nevarume vavari kufungira kuti zvichida ivo varume ndo vanozoponda vanhu. Chokwadi ndo zvatiri kungofungirawo kuti vasikana ivavo pavanouya vari kuuya nevarume vanozenge vakusechawo, ndo zvatiri kufungirawo ndo vanozoponda vanhu. Mama, tauyawo kunoku kuretreat uko kwatanzwa kwaita mbiri yekupondwa kwevanhu. Imi munogarawo kunoku here uye zvii zvamakanzwa kuti zvamakaonawo? Ndinogara pano paconstituency center, ndo pandinogara. Ichokwadi kunoku taita dambudziko rekuuraiwa kwevanhu. Vanhu vari kupondwa, takutokurudzirwa kutovharwa kana mabhawa edu, hatichatofambawo 6 dzakatochaya. Takutongogara mudzimba tichitya kubuda panze nekuti nyaya iyi yatekeshere kupondwa kwevanhu. Ini ndiri kufungidzira kuti zvishuwa vanhu vari kuponda vanhu vari kubva kunze, vanenge vari kubva kuna Chitungwize kokoko nepfambiwo dzinenge dzichibvawo kune dzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana, ndivo vanenge vachifamba nevanhu ivavo vanoponda vanhu. Kweito vekumutambo kune vanouya vanobva kunzvimbo dzakaita sekunana Hopli vada kusvibisawo nzvimbo yedu kunzi kuwaterfalls kuretreat kwashata kwakupondwa vanhu. Imi munofunga kuti chii chingaitwe kuti upenyu huchengetedzeke? Ini ndanjifunga kuti zvishuwa mashabhini munomanyanyisa. Munhu angofunga kungovhura chinhu chake angoti shabhini, angovhura ngoti shabhini. Saka ini ndanjitokumbira kuti dai kuri kunzi mashabhini ngaambovhariswa, zvishuwa ngaatopwanywa. Kana asati apwanywa dai polisi yatomboita operation yakasimba kuti vachengetedze nzvimbo yedu zvakanaka. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe.